Zimbabwe ndadzoka zvekare. Sometimes ndinoita kutonyara kuti padiki takungokunetsai muri yeZimbabwe zvadai, muri yeZimbabwe zvadai. But iko zvino zvichimboya panapa unganai like aithi zviso tinigirira telefriend to telefriend kuti Coolion is online. I'm back kunge musana. Pane nyaya dzakawanda dziri kuitika but zvimwe zvacho zvinonetsa kuti mungorara musina kuzvinzwa because nyaya yani something like 2 days yaitika. Tikutaura about ZANU-PF chairman, tikutaura about mai Opah Muchinguri. Mai Opah Muchinguri ndo vakunzi vada kuriplacwa namutsvangwa ka, if I'm not mistaken. Yes. So mai Opah Muchinguri vakabuda vachidairira nyaya. It was on Saturday. Yes, it was on Saturday. Vachidairira nyaya yemasanctions, nyaya yavasingagona kuzopedza. Vachida kuti today, as we commemorate Anti-Sanction Day, we remind the world that sanctions are not a police tool. They are an assault on our sovereignty, an uncleared war waged through economic stagnation. These illegal measures have inflicted untold suffering on ordinary Zimbabweans, undermining development and frustrating our collective aspirations. Yet in the spirit of resilience and unity, we continue to rise above these challenges under the visionary leadership of His Excellency President E.D. Mnangagwa. Our call remains firm and just. Lift these unjust sanctions and allow Zimbabwe to trade freely, grow freely and prosper in peace. Right, chinja kutanga pane mukomana wekuzanu-PF activist anonzi Rutendo Matunyarara anogara achibuda achitaura kuti masanctions muZimbabwe takabvisa. Ndewo kuzanu-PF ikoko anototaura kuti muZimbabwe isina kana masanctions. Saka ndangoti ngatitaure iye sereference yekutanga. Isusu chatiri kuziva vanhu vari pamasanctions nditagurei, President E.D. Mnangagwa nemukadzi wavo nevamwe rimwe list rakakura ndo vanhu vari pamasanctions vakapuwa zvirango zveupfumi hwenyika. The reason iri kuita kuti vanhu vazhinji vazobuda vakuda kudairira nyaya dzacho. For example, ngatiti iwo wabanonzi iwo hauchabvumidzwa kukwira makombi. Wobva kuti muri yeZimbabwe uyati manyisana nevanhu vemakombi vari kuti jairira ngatipopotei vangatirambe zokwira makombi but iwo ndo wanzi hausi kubvumidza kukwira makombi. This is the same situation iri panapa. Mai Opah Muchinguri ndo vakaningirigina vakupinda vachida kutenga nyaya sachi yevanhu vakanzi havasi kubvumidzwa kuita zvinhu zvakasiyana-siyana. Businesses, a lot of things. Always zvinonyabatana uri business. The likes of anatagura yada upfuma vega komana. Saka chakuvarwadza manje vakuona even ndo vari kurana businesses mahombe paZimbabwe. This line up of zvigananda vanhu vacho vadarike 15 vari pamasanctions emuZimbabwe. Saka line up iro riri vari kuda kuswera kuda kuti maZimbabweans kune vamwe maZimbabweans vari vulnerable, especially kune mapoliticians. Umwe munhu anobelieve kuti akanosangana nemapoliticians ndoti life yake change achanopuwa 1 or 2 3 things kunzi iwo toda kuti uzomhanya chakadai chuzodai so. But to be very honest with you, vari kutokonfirma vega. The likes of Rutendo Matunyarara ndakupai reference and munosecha vane pamasocial medias munosecha Rutendo Matunyarara sanctions munoona achitonyora zvakawanda achitaura kuti sanction takatorwa naro rakabva cause iye mukomana akanzi enda unoita something ndobva ati I promise kuti I will deliver sezvomataura. So Zimbabwe yakabviswa pamasanctions but pakasara ma-individuals ndo vakabatwa nemasanctions. Those individuals ndo vakuunza pressure kune vanhu. Saka ndo zvinhu zviri kuita kuti mai Opah Muchinguri vatenge kunetsana nevana veZimbabwe. Mai Opah Muchinguri, I think she's new in this game, honestly speaking. Yekunyanya kuudzwa chokwadi nenyaya yavanhu. Cause zuro ndizuro panapa takazonzwa kuti pane activist umwe akasungwa aisupporta kana kuti ainyanyomirira VP Chiwenga anonzi Traore. Malcolm munomuziva mese, Malcolm Masarira Traore. Anonzi anga ataura nyaya yekwana Opah Muchinguri iyoyo zvakazokonzera kuti aitirwe meeting yakaitirwa musi wa15 October kumaNicaland zvakazotumwa a certain guy ne 10,000 US kuti chienda unotopa kubatsira kutracker that guy tizive kuti ari papi vabva vaita se bva vamutora. That was the story. So panapa izvozvo inyaya dzinenge dzakangoitika vakuchinetsekana neiyi yanyowanika iyi ndo yakupisa nyaya iri apa yatiri kuona panapa. Right, wekutanga ari kubuda akadedzera kuti aiwa murimbwa amai Anti-Sanctions Day indeed of anti-poverty chii chakadaro ichocho muri kuita sei? Indeed, all forms of illegal sanctions imposed on Zimbabwe must fall. Mumwe ari kuwirira nazvo. We say no to illegal sanctions. Vamwe vari kuzvibvuma. But panapa, let's deal with those vari kupikisana neidea iri kutaurwa pana. Because I remember, amene vakambodzwa kuti chimwe nyaya vakataurirwa ka.
vachitanza vanhu ivo vanenge vachitaura nyaya dzekuti ndicriticize vachitaura nyaya dzefamily yangu vanhu ivo vanenge vari high on drugs ende takabva tazongoona traura achibuda achitaura kuti no mwana wavo ndiye anototengesa hanzi mwana wavo ndiye hanzi tanya zvakasvika nyaya zvakatenderedza kuti musoro uri muZimbabwe but anyway I have nothing to do with that handimuzive mwana wamai Muchinguri handizive kuti anotengesa chii but tirikutaura dzimwe nyaya dzaingotaurwa you know sometimes kana muchida ndonongokuplayera futi kavidhio kacho once again muchiona zvinhu zvichitaura because ndotaura zvinhu zvine evidence handitaura zvinhu zvinenge zvichingobva kana mumusoro mangu right uyo ataura zvinhu nyadzisira. Honorable Minister, I don't think we should be hosting galas to show our concern or anger. Instead, we should be having demonstrations, petitions, and that kind of stuff. Galas look like we're celebrating and we are happy, just like anti-drugs galas. Sanctions ended a long time ago. Ask Rutendo Matinyarare who single-handedly ended them. Here in the diaspora, we are getting blueberries, flowers, cabbages, nyeve, nzungu, and nyimo from all top of shops. So, what are you bleating about? You know, ndambotaura nyaya Rutendo Matinyarare, you know, bavangwana maZimbabweans vakushtowawo nesoti haimambemi munyare kozi ukatarisa vanhu vari kunge vachisponsor zvima anti-sanctions galas izvozvo ndanani. They are those guys, the likes of an attack. Vanhu vari pama-sanctions ndo vanototi better titenge chikafu vanhu vave vambomacha. No one is willing kuti abuda achiningana, but one day I wish kuti even majournalists pavanoenda ikoko vakanosangana naye voti right Mr President toda kubvunza ma-sanctions amutaura nyika yeZimbabwe ine ma-sanctions anonzi chii ndo atoda kuziva cause pari kunzi ma-sanctions akabviswa saka atoda kuziva kuti asara acho ari paZimbabwe ma-sanctions acho anonzi chii. Hakuna kana one ari nyatsori nigirikini ari willing kuita zvinhu izvozvo. Obviously munoziva kuti ndini chete but you know ndikaenda ikoko you know what will happen. Atitoonekwa kutonza pamiro uyu ngamubvise padhuze papa pakangoda kuuya nechimicrophone chake nekamera yake achida kubvunza zvisina nebasa rese ende unobva tonzi ngabve padhuze right. Ndofunga ini ndakarasika imbotaura itenzwe ma-sanctions acho kana one chete ndimboziva you just hide behind sanctions yet you are busy looting mari dzekutenga ma-GD6 dziri kubvepiko. Nyika yedu ine upfumi hwakawanda but only few are benefiting. You know, these are some of the issues. Ndambotona ndakati amai Opah Muchinguri vachiri munyowani in this game vachitori ma-amateurs they have to ask kuti imi zvinhu zvese zvikutaurwa izvi todii panapa. Ndotaura nchiti kudiko pose vanhu kuti vanenge old fashioned hapasina zvinhu zvinozikanwa zvechabuda. We can't expect kunzwa mashoko ane musoro achibva kune vanhu vakaita sana Opah Muchinguri cause ivo vanongozongokudza kuti kwada ubvini kwatoita nharo navanhu vaya mazera anongokudza kuti takanga tiri kuhondo mwana angu. Argument yese nepera chitaka kuhondo. I still remember ndakambona imwe argument ichiitwa mutsvangwa achiti tichakaenda kuhondo isusu takaenda kuhondo isusu zvedu hazisi zvamwari zvekuti tinongonzi God is in it takaenda kuhondo we went to war. I was like okay it's fine. Mutsvangwa ngatisendere mapictures ake ari kuhondo hakuna kana one rakabuda kana mune makamboona motiratidza neugwara hwainaho yawe inini I heard kuti Mutsvangwa paanga ari kuhondo makore ekuhondo of course anga azvarwa anga ari kuuniversity achiita zvechikoro aiba mabhurugwa evakadzi ndo isusu information yatakanzwa about Mutsvangwa but kana if there is any information yekuti Mutsvangwa ndiye akazouraya murungu anonzi ningiwo muhondo muyamira kana takazodai tinotoishuvira kuti tiwane nemafotos ake achiita zvinhu zvemuhondo simple and straightforward. Mutsvangwa atori PA zvake akatokura ari PA wapresident peso Mnangagwa akaitoshanda iyo vaMnangagwa vacho vanga vatoriwo PA waMugabe saka chidhiri chemapersonal assistant ichi I don't see anything chine musoro chinenge chichitaurika but zvimwe zvacho amene kana muri ready kuzvinzwa tichida kungorodunga. Anyway ndikuona vamwe vari kuti ayo hakuna nyika iri pama-sanctions inotengerwa vanhu mota sechugwa kudai so top of the range cars for central committee members, land cruisers for chairmen of province kokuzoti vari pa-national level saparty chairman. Ityai mwari kaimi chairperson imimi tyai mwari muri pama-sanctions muri kuita seko imimi muchipfashura mari so ndo zvinhu zviri kutaurwa my honest
question is which sanctions muchembere naye muchembere nyika iyi iri pamasanctions api izvo zvigananda zviri kunakirwa kudai so ko zvamakabva kuita last ngirikini izvo zvanga akomanaka. ini nangu I'm telling you ndiri kuona nyaya idzi ndambozvitaura ndikati mai Muchinguri vachiri mudiki in terms of nyaya idzi toziva zvimwe zvavanogona kuningina but in terms of nyaya yekuti vachauya nepropaganda zera ravo vachiri padiki handifunge kuti vane chimwe chinhu any propaganda vachatengesa. These people vakambotengesera propaganda vachiti pistol yakadonedza chikopokopo zvakaitwa naJoyce Mujuru ukasvika even up to now she's now free, she's a free person, asisiri mupolitics. Kwamubvunza naye mai Mujuru makadonedza ndege kupi nepistol imi panonzi pachimi tikudawo marecords, zvinhu zvese zvine marecords. Ndinozviziva chero ukaenda pachipatara chavanhu vanopenga vaya vanorapa kuti naimi pistol inodonedza helicopter, kapisto kanodonedza helicopter. imi mamhenoko makakurira imene vanhu vekuzimbabwe vakabvuma kupusa kwacho. inini ndakatoona vanhu vaipuwa kana propaganda dzemakore ayaka vaidairira zvinhu zvese. I will never buy that propaganda. Chii chakadaro ichocho. This is the same issue namomza vari kuzamawo kuda kumiramirawo kuti vanzi at least she's still defending the revolution. Zvitori right varimo mupati imomo kwete kuti vaswere vachiuya vachitengesera vanhu propaganda. No, gone are the days kuti vanhu vaisumuka vachibvumoterera zvinhu zvakadaro. But these are the issues dzatiri kuona zviri kutaurika. mai Muchinguri vapinzwa bhizi amadzadiwa. ndikuziva kuti kuna vanhu vakawanda vari kuti Kuliant zvinokutaura zviriko zvaona papezvi endai papeji ramai Muchinguri racho ioro munoona zvinhu zvandiri kukudzai. ina handidi kutaura zvinhu zvandisingazive. Opah Muchinguri Kashiri Zanu PF NAT vakatsoka full stop zvikanzi chairman zviri in brackets. endai munotarisa Opah Muchinguri Kashiri Zanu PF NAT chairman mapedza motarisa moona kuti ndanga ndichitaura zvekunyebere kana kuti zvinhu chaizvo because ndozviziva kuti vanhu munotanga kuti iwo uri munhu wekuti wakavavenga handakana munhu wandinovenga. But regedzai ndibva ndakadai so ndikuratidza kuti inini ndinofarira mimi kudarika more than vese vamuri kufungidzira. kana uchingori muSouth Africa unoregisterwa company ubva uvhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit zviri easy. pane company inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen. ndo shasha dzinogona kukuitira izvozvo as long as uri muSouth Africa nepassport isina permit iwewe. kana une permit this is not for you. tiri kungoda vanhu vasina mawork permits vaya vari kunetsekana kuti how can I solve this problem. ukaenda kuna Mukoma Owen veEducation Research uchitaura kuti ndingori nepassport chete asi handina permit ndibatsireiwo. ndamboona muchiadvertiswa kwaKuliant uko zvinobva zvatoita serious effect. unotoona kadiscount kungoti ndabva nekwaKuliant kadiscount kanotouya ungosvika ungoti ndabva nekwaKuliant ndikukumburoka kuti mundiitiro zvinhu zvangu fast and aunide kuenda kwavari especially kana wabva nepaKuliant pana aunide kuenda kwavari vanokuitira zvauri kuda vari kwavari iwe uri kwauri ikoko. tora nhamba utaura nawo and thank me later uchazonoti ndokufarira. Kuliant TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kuliant TV haichadzika saka subscribe wozolaika nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kuliant yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kuliant.